vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hei zvakangoma hazvo veduwe, zviri kuitika munyika ka zvakangoma hazvo veduwe. Hatichazivi kuti zvino tovimba nani konai vedare. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu Madzibaba. Hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndine nyoka iyi inonzi Mikaere. Nyoka iyi yapedza musha, ndakaitora ndichitorombera Sowe. Idini ndiri Madzibaba uye ndinogarawo ku name hidden, but ndakambotanga ndichigara kunonzi Pazvipoto. Asi Sowe rangu iro randakazotanga navadzimai vangu takaritangira kumusha kwandinobva inini, kuitira kuti tisazozivikanwa kuti izvi ndo zvatinoita, because mhiko dzatinobata kunoku kwatigere nemhiko idzo dzatinozoita kumusha hadzifaniri kuti dzinge dzichizosangana. Inini nemudzimai wangu tisu tinongoziva mabasa awa atinobata. Nyaya iyi yekuzofunga church yakauya mushure mekunge taita ruchiva rwekubira vanhu mari, asi taida kuba mari zvine hungwaru tichishandisa zita raMwari. Izvi tava ne4 years tazvitanga kuzviita mushure mekunge tatanga taenda kumwe kunonzi kwachecheche kunotora nyoka navadzimai vangu. Naivo vaitoda kuti vange vachisimbiswa samai mutungamiriri wechechi. But before all of this, inini ndainge ndichitombofambawo nevamwe avo vandaifamba navo tichibatsira. So I can say kuti I have more than 4 years ndichita zvinhu izvi zvekufambawo tichingovharavhara vanhu tichishandisawo zita raMwari. Pano tichiti tabata nyoka, pano tichiti tabata chakati, tabata chikwambo, izvo tichingonyepera zvedu vanhu. So vadzimai vangu ndakabva ndazovajoinisawo muchikwata icho chichi. This was after inini nevamwe vangu avo vandainge ndichishandidzana navo vazondirobha. Saka vakati vandirobha ndikaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoshandidzana at least nemudzimai wangu, because ndainge ndichiziva kuti mudzimai wangu hapana paangazombondibira mari. So mukoma Nashi, zvakaitika ndezvekuti navadzimai takati tawirirana tikabva tati it is far much better kuti timbofamba tichitsvakawo vanhu vanokwanisa kutibatsira. Zveshuwa takabva tazovawana vanhu vakatibatsira. Takati taenda kuya then vadzimai vangu vakabva vapiwa mushonga wekuti ivo vakwanise kuzvarisa zvekare nekuuchika. Asi mhiko dzacho mukoma, mhiko dzacho dzakaoma, because kana ukasati bhadhara in time zvinoreva kuti unotofa. As long as ukauchikwa navadzimai vangu, kana ukatadza kutiripira zvatinenge tichida in time, nhumbu ikabata, kana ukasazouya kuzotitenda kana kuzotibhadhara, zvinoreva kuti unokwanisa kuzotofiramo mulabor. Nekuti zvatinoita ndezvekuti kana munhu akauya pamba pedu achiti iye ari kutsvaka mbereko achida kuuchikwa, mudzimai wangu kana akakwanisa kukuuchika zvekuti mbereko inobva yabata, then isusu tine banga ratinotora tinobva tadhiraivha mukoma. Hazvinei kuti unenge watizivisa nguvai, pacho paunenge watiudza kuti wava nepamuviri, kana kuti izvo zvinhu zvedu izvi zvikangogara zvatiudza kuti kuya munhu uya wamakabatsira ava nenhumbu, tinofanira kutoti tinge tichitosimuka. Hazvinei nekuti kunze kunenge kwasviba here kana kuti dzinenge dziri nguvai, tinobva tadhiraivha tobva tadzokera kumusha. Ndokusaka tisingatendedzwi kugara padhuze neSowe redu ririko kumusha uku. Saka tine vamwe vatungamiriri avo vatakazosarudza kuti ava ndo vanofanira kuti vange vachizoita vatungamiriri. Isusu tinongouyawo pano nepapo. So tinozoti paya kana taudzwa kuti endai munozadzikisa mhiko dzenyu, tinodhiraivha tobva taenda kumusha, tobva tasvika paSowe redu paya pazambara paya, then tinobva tabaya banga, tobva tabayirira banga, tobva tarara mumotikari, but tinodhiraivha totsvakawo kumwe kwekuti tinokwanisa kupaka motikari yedu, because banga iri tinofanira kuzoribvisa kana kuridzura kubva ipapo apo patinenge takaribayirira makuseni vanhu vasati vatanga kufamba. Tinozoti kana nguva dzacho dzakwana, chinhu chacho ndo chinotiudza kuti chiendai munotora banga riya endai munoribvisa.
tinobva tazoenda paya tobva tazonobvisa banga riya ndisu uyo tobva tazodzoka zvedu kunoku kuHarare kunoku kwatiri based. So tichiita zvose izvi zvatinenge tichizviitira ndezvekudai. So kana kuri kunzi ukatadza kuti bhadhara banga iri ratinenge tabayirira iro ndo rinozokuuraya, tinenge tichida kuti unge uchizodzoka kwatiri uchititenda zvekare uchitipa izvo zvatinenge tichida. Saka iwe ukazoita nharo ukazongoenda unonofirako kulabour. So mukomana She dzimwe nguva taitozotoita moyo wakashata zvekutoti munhu aikwanisa kutouya especially murume uyo anenge akaunza mukadzi wake tikamuuchika paya pekuti mimba inenge yava kuda kunozvarwa. Vanhu murume aikwanisa kuzouya achichema achiti mudzimai wangu ndakauya naye kuti munge muchimuuchika. Zvino zvaizvezvi mudzimai wangu ari muchipatara, but arimo muchipatara umo zviri kunzi iye mimba yake macentimeters ake haasi kufamba. Saka isusu tinobva tazongoudza munhu iyeye kuti ange achitibhadhara. Saka vazhinji vacho vanenge vachiti mari havana, but ndo dambudziko ravo kavanhu vatema ava. Munhu anouya kwauri achiti kana zvinhu zvangu zvikaita ndozokubhadharai, but ichionai kuti vanhu vanenge vatambudzika nembereko, asi kana nhumbu yavapo munhu anenge ava kuti tichazokubhadharai kana mwana uyauya azvarwa. Manje tingashanda neizvozvo here? Because vamwe vacho vanouya vanenge vatori nemweya yengozi inenge yakagadzikwa pavari. Saka mudzimai wangu mukunouchika umo ndo paanozotorana nemweya dzacho idzodzo, tichizosunga mweya iyoyo kuti munhu akwanise kubatira pamuviri. Asi munhu anonzi munhu mutema haafi akazokurangarira. Saka isusu taibva tazongoramba takaomesa moyo, kunyange zvikanzi munhu anotofira mulabour taitongoramba takaomesa moyo. So nekufamba kwenguva mukomana She zvakazoitika ndezvekuti takabva tazongotanga kungosimudzirwa mamhepo nemweya yezvana izvi zvainge zvichifirako kulabour ikoko, kana kuti nevakadzi ava vainge vachifirako kulabour ikoko. Ndo patakabva tazodzokera zvekare kun'anga kuya. Saka in the first time patakapiwa nyoka iyi yaitongorarama zvayo nekudya porridge, because basa rayo rainge riri rekungotibatsirawo pasowe redu zvekare nekubatsiridza mudzimai wangu kuti ange achishandura nyoka dzevanhu vaya vanenge vava kuda kuzvara vana vasikana kana kuti vana vakomana. Ndo zvayainge ichingobatsiridza nazvo izvozvo, asi ichiraramawo nekudya porridge. Saka takazoti zvino tazodzokera kuya tava kuona kuti mamhepo acho atainge tava kusangana nawo ainge awandisa, tikabva tazopiwa nyoka. So nyoka iyi tikabva tanzi ichange ichizobatsiridzana nenyoka iyo yatakapiwa pekutanga. Nyoka iyi iyo manje ine hasha uye ndo inochengetedza Sowe, ende iyo inonzi Mikaere, ndiyo yandaidana nguva dziya dzechiprofita. But dambudziko riripo nderekuti nyoka iyi manje yasiyana nenyoka iya yepakutanga. Iyi zvayo inozviraramira neropa. Takambotanga tichinzi kunyange mukapota muchiipa kana ropa rembudzi kana kuti ropa remombe, aiwa panenge pasitomborinda chakaipa. Saka inini navadzimai takabva tazongowanawo chiplot chedu kune kumwe kumaruzevha kwatisingatombozivi kanwi. Takangoitirwawo masabhugudhiri ndokubva tatoita chiplot chedu. Saka takabva tazoisa mombe dzedu ikoko nezvimwe zvipfuwo zvedu ikoko. Saka tainge tava kuti paya pekuti nyoka iyi inenge yava kuda ropa, saka taibva tazobatsirana nevakomana vedu avo vanogarako kuplot ikoko vachichengeta zvipfuwo, tobva tazoslota mombe. But mombe iyi mangwana acho makuseni mukoma taizomuka tichitoona kutoti inenge yakadyiwa yose kusara mabhonzo chete, ende taitoziva kutoti nyoka iyi ndiyo yainge ichidya zvose izvi. Makore ose awa mukoma atakararama tichiita zvinhu izvi painge pasitomborina kana problem yatainge tichisangana nayo. But ndava kuona kuti vanhu vari kufamba, vanhu veukama, vamwe vacho ndinotovaona vachitofamba, but inini namadhamu tinozovadzungaidza kana kuri kunzi vanenge vachida kuenda kune munhu wekuti anokwanisa kuzovapa tsanangudzo dzekuti dzinenge dzichizonongedzera kwandiri inini nemudzimai wangu. Tinovadzungaidza zvekuti vanokwanisa kusvika munhu uya achinzi hapo, kana kuti vanongosvika vobva vashayinirwa nemunhu iyeye uyo wavanenge vafambira. Pari zvino ndo zviri kutotiponesa izvozvo, but
but manje mmoyo mangu handisisina zororo because ndinotya kuti zvimwe kuda nerimweni ramazuva vachazofamba vakaenda kune dzimwe nzvimbo dzekuti vanokwanisa kuzoitirwa back to sender. Ndakambodzokera kuna sekuru vaya vekuchecheche vakabva vanditi ndisawara nekuda kwekuti ivo vane masimba, but even though vaine masimba avo, but shoko bhaibheri raMwari rinoti usavimba nemunhu chinin'ina nekuti munhu anokwanisa kukurasisa. Ndinotya kuti pari zvino ndakaisa chivimbo changu chose mairi n'anga iyi zvekuti kana tikangonzi takonana kana kuti tanetsana kana kuti ikangomuka yakachinja moyo ikanditi iyo haichakwanisa kundibatsira zvachose, zvinoreva kuti ndinenge ndatoparara kaini mukoma, ndinenge ndatoparara nekuti iyo nyoka iyi kana ikaita hasha ine dzimwe nguva dzekuti inondiitira hasha inini nemudzimai wangu zvekuti tega tinobva taona kuti ya nyoka iyi zuva rekuti ichaita hasha zvekuti tinotadza kuzoikontrola. Nyoka iyi inokwanisa kutiuraya nekuti iyo yakatojaira ropa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo pari zvino hangu. Handingati tine mamwe matambudziko atinosangana nawo ari very bad because kana kuri kunzi ikaita hasha vatatsvakawo weukama uyo watinenge tichiona kuti anenge ari weak tobva taiudza kuti imbofanira sokuenda ichinodya ikoko, ichigarako ikoko, zvekare ichisvepa ropa ikoko kuzotonosvika mumhuri muchizotofiwa, because iyo kana taitumidzira kuenda kunosvepa ropa inosvepa ropa not zvekutamba. Saka mumhuri munotomboita dzimwe nguva dzekutongoti vanhu vanofa kani mukomanashe ende vanenge vachiurawa nayo nyoka iyi. But ndo confession yangu iyoyo. Chinhuwo chinondirwadza mukoma kuti Sowe rangu kwariri nekwandigere inini nemudzimai wangu patori nezidistance hombe, ende kunoku kwatigere kuHarare hatitendedzwi kuti veukama kana vakauya kuzotishanyira vange vachiita more than 1 week vari pamba pedu. Muenzi achingosvika nyoka iyi unotoiona yava kutochinja mamudu. Saka tinozombozamawo kungovharidzira but wiki richingonopera inobva yatouya. It's either inoudza inini kana kuudza vadzimai yobva yati munhu wenyu ngaachienda. Kana tikaita sekunge tinonyozera kuudza munhu uyayo kuti kune kumwe kwati kuda kumboenda, nyoka iyi inokwanisa kutondinetsa inini nemukadzi wangu. Isusu tinenge tichitoiona, let's say kana takagara mudining nevaenzi, nyoka iyi tinokwanisa kutongoiona yatongomira zvayo, kana nyoka iyi tinokwanisa kutongoiona yakatongozorora zvayo iri pakapeti kana kuti iri kumadziro kudai yakatongonamira kumadziro. Tinobva tatoziva kuti muenzi uyo nguva yake yekuti tinge tichimudzinga pamba pedu inenge yakwana. Saka kazhinji inini navadzimai tinobva tangoronga rwendo rwekutoti dzimwe nguva tinokwanisa kutoti tava kutobuda tava kutoenda kuSouth Africa, ende inini nemudzimai wangu apo patinenge tiri nevana vedu vanenge varipo ipapo, then tinobva tatotakura muenzi uya tobva tazotongonomusiya kungava kuri kuMbare kana kuti uko kwaanenge achienda kunokwirira bhazi rinodzokera kwaanenge achigara. Izvi ndo zvatinoita mukoma. Hausi upenyu hwekuti hunonakidza ko tingagoita seiko. Handiti munozvionerawo kuti munyika mabasa hamuna. Dai kwanga kuri kunzi mabasa ainge arimo munyika umu, seni zvangu mukoma ndingadai nditori nebasa rangu rakanaka because ndakatoendawo kuchikoro mukoma ndikatopasa ndikatoita macourses angu. Mishando iyi yemaoko ndinoziva mishando yemaoko yakati one day, but mabasa mumaindustry umu hamuna. Saka ndakatangawo kuita izvozvizvi zvichiprofita chenhema kubva maindustry paya paakatanga kudonha achibhuroka. Ndo pandakabva ndakusanganawo nevarume vainge vachiita zvichiprofita, ndikatoona kutoti ava varume ava havana chavanoziva. Ndikabva ndangovajoinawo. Ndakati ndavajoina ndikatodzidziswa kuti unoprofita nhema sei, nekuti munhu woga woga anobva kuZimbabwe goal yake ndiyoyo yekuti ange achibudirira, ende nguva zhinji kutoti unzi wabudirira hunge waendawo kunana England ikoko kana kuSouth Africa wosvikako wotanga kushandawo kabasa kakanaka. Saka zviri nani, saka zviri easy kupa vanhu zviprofita izvozvo zvekuti kune munhu akakusungira passport yako, ndosaka uri kuti ukaenda kuSouth Africa basa hausi kuriwana, ende vanhu vazhinji vanobva vakasika kubheliva kuti zveshuwa pakati pehama dzavo kune umwe anenge akamusungira passport yake. Saka pakusunga passport ndokuzotonosungirwawo chiraramo ikoko. So mukoma, that is my own confession. Sorry nekuzorebesa nyaya.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangoma hazvo vedu we. Ndosaka ndati zvino tichavimba nani apa unenge uchiendawo uchiti ndiri kuenda kunouchikwa wotoendawo navadzimai manzwawo kuti uko kune vamwe madzimai vanobatsira zvisingaiti. Nhingi akatoendako akanobatsirwa apa ivo madzibaba ava nemukadzi wavo vanoshandisa nyoka. Hanzi tinoshandisa nyoka kuita mabasa edu awa. Iwe uchibva ipapo muchidzokera kumba muchiti zvaita then ivo vanobva vadhiraivha usiku hwacho ihwohwo vobva vaenda vobva vanoroverera banga pasowe ravo then vobva vazoritora kunze kusati kwachena. Saka kubayirira kwavanenge vaita banga zvinoreva kuti iwewe kana ukasazouya nemubhadharo you are in trouble. Yei pakaipa. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, inini ndine confession yangu but pari zvino zvangu handichazviiti and I hope that I will never do such a thing again. Zvinhu izvi ndainyanya kuzviita apo pandainge ndichiri kuchikoro. I think zvakatanga pandainge ndava form 3 zvandainge ndava kuita mukoma. Pamba pedu paiva nemaroja ainge akawanda. Saka malodgers awa vainge vaine vainge vaine toilet yavo yekuti yainge iri normal toilet kuside then shower kuside. Bathroom yacho kuseri kwacho ndo kwainge kuine window but window iri manje rainge risina kunyatsokugadzirwa zvakanaka. Saka baba vangu vakabva vazongonoisa zen'e. Saka kubath ikoko kwaisava newindow raivhurika. Saka mukoma zvandakazotanga kuita ndezvekuti ndakazotanga kudongorera vakadzi vevarume avo vainge vachigara pamba pedu. Ndaitovazivira nguva dzavo dzekutoti nhingi anogeza nguva dzakati, nhingi anogeza nguva dzakati. Saka vandaizonyanya kutaimira ndevamwe amai avo vaiwanzokuchaisa very late. Ingoti nguva dzavo dzekuti vange vachienda kunogeza kana dzasvika ndaibva ndatenderera ndobva ndazoenda kuseri kuya kuseri kwebathroom. Saka ndaibva ndanomira ndakadongorera. Ivo havana kana kumbogara vakasuspekta kuti kune munhu anopota achivadongorera each and every night. Kutora rambi ravo vopinda naro mutoilet imomo vobva vatanga kugeza. Saka rambi iri rainyatsokujekesa mubathroom zvekuti ndaitokwanisa kutoona kutoti chii chiri kuitika. Worst of all, baba vangu pavakazodhonza magetsi vachizoisa maglobe kubathroom nemutoilet mukoma ndainge ndava kutoona each and everything. Saka zvinhu izvi zvandakaita mukoma I don't feel good at all because zvinhu izvi mukoma ndakazviita for a very long time but now I am a married man. I wish to never do such a thing. So handizivi kuti istagewo here yandainge ndichingodarika nayo. Is it normal? Kune vamwe varume makazviitawo here izvi zvekupota muchidongorera vanhu vachigeza? Worst of all, vakadzi vevanhu vachigeza. Hapana zvandaizoita after ndadongorera vakadzi vevanhu. I just felt good ndichingodongorera vakadzi ava vaigara pamba pedu vachigeza. Ndobva ndazotongosiyana nazvo, ndobva ndaenda, ndobva ndanorara. Ndozvandaiitawo izvi mukoma. Please tell me when you post my own confession. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndaidongorera vanhu vachigeza pandainge ndiri form 3 ndopa zvakatangira ipapo. Hanzi so other guys out there makambozviitawo here zvekudongorera vanhu vachigeza? If you did that, please let us speak with our dear brother in the comment section. Pakaipa.